Kwedu nokwedu nomabuja akanaka tauya nonhau dzanyasi iro musi womuvhuro zuva rochigumi nonhatu mwedzi uno wakurume. Idi kubva nozuro wozeki warimo munzvimbo dzedu dzakatenderedza matunhu ose onyika wari kunyoresa vanhu pokare kuti wavhote kusvikira zuva rochimakumi maini noribodzi mwedzi uno. Wamwe wokumaguta wari kuhwadziwa kuti wozekiwo wari kuboeka panzvimbo dzawari kunzi wari kufanira kunge wari asi paribe agoziva kuti sei zviri kudando. Dzimwe nzvimbo michina yavo inenge iri kuseenza ba zvekutoti paribe akuziva kuti chii chiri kunyatsoitika. Wamwe wagoringa wakatoti haa peno ndo zvawakanzi waende koita kuti nguva ifambe asi paribe chaitika munzvimbo dzavanofungidzira kuti ndo nzvimbo dzinohwiniwa nemapato anopikisa pakaita kunyangariwa. Rekai tione kwazvinoperera izvozvi. Wobato roCCC kwaiwa gonyepa naAnoabi awo wari kudare rokanzuru yoguta roHarare kuti wabenhutse kudzikisa mari dziri kufanira kubhadharwa nocheupenzi dzinenge dzomotika dzinenge dzabatiwa. Pakatoita kuoma chaiko. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa asi iyoyi ndiyo nyaya ichakona kuita kuti vamwe vanhu wareke kuvhotera batori nekutoti haa iri kuita kuhwadza. Kwaive ukareka kubhadhara dhora kana kuti ukasaya munhu anobhadhara dhorayo kuti aripi unobva wabhadharisiwa mari inoita 130 chaiwo madhora okuAmerica yochoupenzi imi kaimi pakaita kunyangariwa rekai tione kwezvinoperera. Mutungamiri wenyika yeBotswana Masisi kwaiye agoreketa achinyepana newabiache kuti arikuda kutonyepana naMnangarwa kuti wachinje maitiro okuseenza panyika dzaodzi. Kwaiye agoreketa kuti arikutoda kutoti vanhu vemuZimbabwe wakone kuuyawo kuBotswana pokareno kuBotswana wakone kupindawo muZimbabwe wachindoseenzesa zvitupa basi hiwi kuseenzesa mapasipoti kuita sezvaakaita ano nyika yeNamibia zviya. Haa wakadaro aiwa zvinenge zvatotekaira ka tinokona kuziva kuti unenge wakona kuborika uchiendawo kuBotswanako woita kuseenza kwese kwaunoda wobenhuka aiwa zvinenge zvakaita kunaka kam rekai tione iko zvinenge zviri kuperera izvozvi asi tiri kundokwena munhu unokasiya mwa kuti dai zvaita kudando. Matunhu arikakwirira kumabudazuva ku haa kwai kwaita mvura tsvinu so kupera kwesvondo rapfuura rese kuri kubva kwaita kuvhiringidzika chaiko nomvura tsvinu iri kuramba ichindopurana ikweyo kwai mvura yanaya kupera kwesvondo rapfuura ri yakaita kunyangariwa Ipapa apa kwaive wamwe newamwe imvura iri kubva iko kuna iye Fredhiyu ndiye azoita kuunza mvura iyi asi dzimwe nzvimbo munyika dzakaita kuti gwaa kuoma kuti papata chaiko paribe kana chiri kunaya haa asi tiri kuramba tichitenda yawe kuti mvura iyi kana ikaramba ichinaya kudari peno madhamu anozara zvokuti kana nowanhu nguva yochirimo wanosaya ba chokubata nomvura. Makoziziva chere kuti zvawanoitana zviya zvokunanzvana dzakakora zviri kuenderera mberi. Wakuruwa wanonzi Wicknell Chivhayo kwai wanzi nodare dzimhosva muHarare waribe kana mhosvayo pamhosva yawanga wari kunanikidziwa kuti wakaita kubira kambani yoZesa mamiriyoni mashanu omari yekuAmerica. Haa imi rekai tinyarare zvedu mabiya angu tingazotapiwe mukamwa asi zvakaita kuoma. Hurumende ichireketa kuburikidza nogurukota rinoringa nozvewabasa wagoreketayo kuti kwai wabasa wehurumende wabvuma kubhadhara mari iya iri kufanira yakaingidziwa asi wandoti pano zvimwe zvishoma shoma zvasara kuti zvipedzesiwe kuti tibvumirane asi wamwe wari kureketa makwai anenge achiitikamo Wagoti wanyepiwa newakuru webasa wehurumendewo kuti kwai waramba basa mari yawanga wari kunzi wagopuwa iyo wairamba. Rekai tione kwazvinenge zviri kuenda kuti ndokupi. Wagari wekuHwange kureketa kuno wagoburika wari kureketa zviri pachena kuti wari kurwadziwa nozviri kuitika munyika zvokuti waChina kunyanya pawanenge wari kuenda kochera chera nzvimbo dzokuchera zvicherwa zvopasi povhu wari kubva wavhiringa nharaunda. Rekai tione kuti mitemo ichaisiwa yacho yakambomira sei nokuti wagariwa wainyepana nevanhu vodare roparamende kuti waise mutemo inoita kuti vanhu vochichina wa waremekedzewo nharaunda dzavanenge vari kuseenzera. Peno wakapedza ndokuti wakone kugofusira makomba apo kare nokuti nzvimbo dzi dzigoibenhitsiwa kudyahwa miti ipo kare kuti zviite zvakanaka. Rekai tiringe kuti zvinenge zvichimbopera sei. Gurukota rinoringa nozvo magetsi Soda Zhemu haa ipapa apa aakuzviruma urimi manje achireketa mapwapwa pokare kwai ipapa aa kuitiwa kwatiri kuda kuita kuti tibatidze gwenya rochisere norochinomwe zvokuhwange kuri kwakaita kusvinuba pokare kuti kunoitika banyore nyore aa imi ka imi mukaona paita kudandoka moziva kuti paribe chisvinu ipapa apa rekai tione ko zvinenge zviri kuenda kuti ndokupi asi izvi zvinorwadza ipapa apa togaro wanyepa kamu kuti manyepo ano makumbo mapfupi anotekaira banzvimbo refu anondoita papfufupi obva atogwadama zvotopera zvakadando waindogara kuti a mwedzi uno ndo uri kubva wabatidziwa gwenyari mwedzi uno ndo uri kubva wabatidziwa wakatanda kunyepa kubva wachiti gore rapfuura chairo a imi ka imi dai wachindogara wandoreketa chokwadi kabodzi zvotopera zvakata kudano rekai tioneko zvinenge zviri kuenda Kwaiwanorairidza pachikoro chefundo yepamusoro choNUST kuBulawayo waikanda zvombo pasi wati wari kuda ba zvekuti waendese kufundzisa vanhu vari kufundawo nokuti mari idzo ishoma. Ah, pakaita kuoma chaiko. Rekai tioneko zvinoperera izvi. Tanyara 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 kune wabi yedu wanoita watanhatu kunzvimbo yeSouth Africa wanzi kwaiva wagotiza kubva kumapurisa ekwawanga wakasungiwa kwaiva wanga wakatosungiwa wachimirira kuti wagoendesiwe kudare redzimhosva kwaiva watanhatuwa ndiForward Shumba ane makore 23 Shingirai Nyandome ane makore 32, Brilliant Sibanda ane makore 26, Eric Sithole ane makore 35, Moses Zambara ane makore 22 pabodzi pona Alex Nkomo ane makore 35. Pakaita kuoma imi kaimi kunyadzisa kwezvinoita zvakaita kuoma chaizvo. Kwaiva biyawo wakatoita kuuya nopfuti kohwisana nomapurisa kuti wawaburitse iwawa idi zvakaita kunyangariwa. Zifa kwai ipapa ikaita nyama chaiyo inogona kuburitsiwa muboka roFIFA zvoreva kuti tinotamba ba mutambo yonhabvu yopasi rese pokare kana yomo muAfrica mutinoitamba ba kusvikira tazobenhutsiwa pokare aa zvotoita kuhwadza tiri kundonamata kutoti yawe wati boye zvireke kunyangarika idi nyika yedu zvakaita kuoma chaiko ngatiringe zviri kuitika pasi rese. Malawi kwaiyavhiringidziwa ipapa nonyaya yedutumupengo Freddy zvekutoti wanhu wanoda kusvika zana chaiwo wapfa aa pakaita kuoma mvura yasvika kuMalawi hwendo huno kwai kana iro dhamu roMalawi iro rinokona kundopaduka chaiko kana zvikaita zvikaramba zvakaita kudandi rekai tione kuti zvinenge zvipera sei asi paribe chisvinu kukinya Izvezvi kwaiwa tanda kuisa kamutemo katsva kakareketiwa nomutungamiri wenyika ikweyo kuti bhawa ribodzi muguta ribodzi. Haa imi ka imi mukaona paita kudari vanhu vaita kuhwadziwa nokuti vanhu vanga vari kuda hawo kuzvimwira hwawa hwawo iye mutungamiri wenyika atoreketa kutoti aiwa tiri kutopfika mabhawa ese kutosara pasisina kana ribodzi ndozvaari kutoda kutowawarira chaizvo rekai tione kuti anoihwina chere kana kuti zvichapera sei. Awa masoja okumali ari kutonga izvezvi anakiwa nomali anakiwa nomasimba akutoreketerera kuti ari kuenda ari kuenda bakuenoita kuti vanhu vavhote kuramba kana kubvuma bumbiro idzva romutemo aa imi ka imi mukaona zvaita kudari motoziva kuti pakaita kuoma kwai masimba anotapira rekai tione kuti wanoyasiya chere kana kuti zvinoramba zvakadodando. KuEthiopia izvezvi wari kugonyepiwa nevakuru veUnited Nations nevamwe kuti vanofanira kuti vavhure dandemutande resocial media kuti vanhu vakone kugobatsirika nokutekaira kwemasoko. Ipapa kwairakapfikiwa nonyaya yehondo nokunetsana kwavari kuita nevanhu vekuTigray pakaita kuoma chaiko. Rekai tione kuti vanozvibvuma chere kana kuti vanoramba vakasunga gotsi kudando. Kwai kuno vanhu vanosvika 30 vari kuringirwa kuti vanokona wapfa izvezvi munzvimbo yogungwa riri kubva kuLibya nokuti vanga vari kuda kuenda kuEurope ko koita kuti waboye upenyu huri nani. Pakaita kuoma chaiko. Kwai ngarava yavo yabva yapiriguka, abva wapfirigiwa imomo, saka watopfa wazhinji wavo heno kuti wangani. Tati tanyepiwa basi, zvakaita kunyangariwa chaiko. Dai vakuru vemuAfrica vachiziva izvi kuti zvakaita kunyangara sei, waizviona kunaka kwazvo kana kusaita kushata kwazvo. Munyaya yekugumisira iri kurwadza kwai kuno vatambi vairi vokuKenya kureketa kuno kwai wapfa wakatsvaiwa nomheni a imi wari kutamba bhora kwakutochaiwa nayo kwakubva watopfira pabodzipo zvakaita kuoma chaiko tiri kundoti mweya yavo uizorore murugare. Ndini wenyu mhandiwe wenhau tiboya nezuva ramangwana.